Zirikuitika mastreets madzibaba Peter Chiremba vapata delicious prophecy yekuti ari kuzofa necancer very soon. Uko Shumba vasimbisa love vati baby handina kwandiri kuenda pandaifanira kutiza ndakamera newe. Mama V vatenga Discovery mota inoshamisa vati zvemuchato zvavakunda vati beta vachingotenga havo mota. Then Ghost renyika John Piri azoburitsa face yake accidentally uye ari kupomerwa dana Maslay Queen achirara nawo ubva vanyima mari saka ndo pavazoburitsa picture iro. Temba Gorimbo was bullied achibva teaser zvake pasocial media. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe to manya nadzo faster vanhu vasati vabatwa nehope. So guys, Tatalicious wamuka ndokuwana pane message yakanze makadi iyi ndaona marwara nguva pfupi muchibva mafa zviri kubva kuna madzibaba. Tatalicious angopindura ndokuti rufundo nzira yedu tose, munhu waMwari anorarama nokusingaperi ndiJesu, kana nguva yakwana hapana anoramba. Muswere mushe. Makaroora here? Ndingatoda zvekuvaka musha nemi hangu because muri mhitsa type yemikono yandoda, but zverufu don't worry, it's a law of creation. Ukazvarwa chasara kufa kana nguva yemusiki yakwana, but we can go for a date, my treat madzibaba. So Tatalicious abva angoti aiwa inini handisi kuzovhunduka rufu zvachose, ndiri kutoda zvemba. Kazhinji kacho kavana madzibaba vanenge vachitoda zvekumaketerwa. Tatalicious abva ati aiwa ndatoiona nyaya yacho iri kure, ndichibva ndatongoti madzibaba vafunga kuti ndichati ndipei namba yenyu. Ini ndinopinda muhanga inini zvemaprofita handizvigoni. I respect mapostori but hakuzi kwangu, please don't force me. Vari kuda zvachose kumaketerwa business ravo, tatova maketa asi kuenda kukirawa ravo aiwa ndaramba zvachose. Inini handizvide zvevanhu vanongoda kupinza vanhu fiye taramba, everyone will die period. Mumuudze kuti vedweka ndapindura message dzake, kana akauyawo achiramba wotaura mashoko asiriwo he must check his inbox. Ndiri webute nenyora ini kunombo handiko zvachose ende anofarisa chamupinza muinbox mangu achachidemba kuudza rufu inini ndichitamba nevashakabvu day in day out. He must chill. I do not fear death, death fears me. So ndo mashoko aTatalicious ari kuti iye haasi kutozombotyizidzirwa nenhema dzamaprofita idzi. Maprofita aya anenge achitoda kumaketerwa mabusiness asi nyaya yacho yazongoshifta. Musikana ndokubvunza zvakare kuti ko kwanzi ndichaurawa nei, ndo pazonzi uchaurawa necancer. Ndo zvandakadzidziswa kuhope kwangu. Cancer yabva kupi? NdiTatalicious obvunza. Dzinza rangu hapana akaita cancer madzibaba, even kumbereko hapana akamboita cancer. Cancer yei? Panhengo yandakabviswa here kana kuti kumanyowa kwandinombopota ndichishandisa jekesai munhu washe? Ndokubva munhu washe ati muropa sekudzidziswa kwandakaitwa zvakare. Ndobva ati papi chaipo chaipo. Cancer inodya muropa but papi chaipo chaipo. Ko tadii tambodanana tamira zvenhuta izvo? Ndaneta nekudanana nevarume vevanhu, ndakudawo pangu. Mune passport here? So ari kuti iye madzibaba imhitsa ende vanenge vari single asi vati ivo vaona ndaita cancer, vari kuti cancer yacho ichange iri yemuropa. So ndo mashoko abva kuna madzibaba. Tichange tingoonawo maybe prophecy yavo will become fulfilled one day. Asi pari zvino sisi babatanya vari kuti ivo havazi paposition yekuti vambotyisidzirwa. Pandaifanira kutiza chaipo handina kutiza, ndozoda kutiza tiza mablows. Vashumba vasimbisa rudo rwavo namaititi vakati nguva yandaifanira kukutiza handina kutiza, ndakanga ndiripo newe. Asi pane vanga vatomanya kutouya kuna Lulu Edwards vachitaura kuti vakakwira Ethiopian Airways vachibva kuUK natate Guru Shumba. I think vakanzodzoka hako, otherwise you will never enter Zimbabwe again. He was looking sad though. Ndati ndikuudzei kuti mukaona kachachazika kuzoita sevanga vagara vari kuno vadzoka nhasi. So ndo mashoko ari kubva kune maghost accounts. Izvi zvauya mushure mekunge Shumba vati ndichaita live newe baby rangu. So maghost abva
vakatotanga kuvhunduka since vari ivo vanofambisa nyaya dzekunzi mai shumba vazodaiso shumba varamba mudzimai chino so pavanzwa kuti kuchaitwa live vafunga kuti it is going to be a live yekuti vanhu vachange vari vese muimba 1, but it was a live that was done and mai shumba was added navashumba online. So zvabva zvangoitwa kuti zvigare zvakagadzirirwa, maghost accounts anogara agadzirira nyaya yavo isati yaitika, asi chiripo chokwadi ndechekuti Shumba na Maititi vachiri vese. Then Themba Gorimbo was bullied zvakaomarara paFacebook kusvikira ambodzura page rake zvenguva diki. Ari kuti iye vanhu vanyanyisa, guys, the hate is too much. Mushure mekurohwa vanhu vakaramba votumira maposition aanga akasungwa nawo nerival yake. Vanhu vakaramba vachiratidza kuti they hate him so much. Akarwadzwa moyo ndokusvika pakumbobvisa page rake zvechinguvana. So guys, in Zimbabwe, please let us spread love and not hate. Tisafarire kukundikana kweumwe mwana chiko chakadaro, guys. Tinofanira kumira tese as a country. Remember this guy is lifting our flag high UFC kokoko achimira patinofanira kuva takasenda a lot of men, but they failed us. But Themba ariko ikoko isusu tiri kuno tichifane kuseka kuti arohwa zvachamisireko vana Mike Tyson vaisingorohwa wenga 1. Ngatiregei kuva vanhu vane ruvengo rwakawanda kudaro. Then zvakare ghost renyika rinoitwa iro John Phiri vakazoita live ndokukangamwa kunyatsovhara face yavo vachibva vangobuditswa face yavo, but he is suffering a lot of bullying. Vamwe vakati muromo waJohn Phiri ururadza kuti mazino ake akaora, uri kutoti nhuhwira chero online. Aiva busy achiseka vamwe vana online, but iye ndiye ane face isinganzwisisiki. So he decided to change from John Phiri achibva angochinja account yake ikanzi Etias. So vamwe vari kubvunza kuti ndiye Etias mwanangu here kana kuti chii, asi haasiriye nekuti face yaJohn Phiri yakaiswa ndiyo iyi guys yamuri kuona. Zvakare kuri kunzi mukomana ane mbiri yekutumira maslay queen mauber ovadana kumba kwake obva arara navo. Musakangamwe kuti mukomana ari eloquent panyaya dzekutaura idzi. Maslay queen anobva ngofunga kuti mumachira zvinhu zvichanofamba zvakanaka. So pavanozoenda kuya pane kusabhadharana kunoitika zvakazoita kuti imwe slay queen imutore mapicture, mamwe acho ndiwo azolikiswa pamavideo call avaita achiita mascreen record. Asi seghost hauzivi here kuti haufaniri kuita live, haufaniri kuita mavideo calls, and identity yako inenge iri protected. Siyana Mudhara Zoba yaya nezvimwe zvakadaro. Nana Baba Jukwa yakangoramba iri a ghost up until this day. But aiwa vakomana vanozofarisa kunyanya nyaya yekuda kuwandira mumachira. Moza kuti kana uri munhurume ukanyanyira kumachira zvinhu hazvizombofambi zvakanaka zvachose. Then tichinovhara Mama V vatenga heyo Discovery guys sport mota yemhando yepamusoro-soro. Vari kuti ivo zvemarriage zvavaramba, mari yavanga vachida kuti vashandise kuita zvekuroora aiwa vamboikanda kumota. Vachazoti kana vawana munhu wavo chaiye anovafadza maitiro ese vachabva vangomhanya nekundogadzirisa nyaya dzacho. But for now vari kumboti vari kuda kumbofamba vagere pasi hero patapata ravo rakanaka chaizvo. Tinongoti makorokoto guys, hard work pays. Vanoshanda vanhu ava vedwe. Pamwe pacho ndo patozoti vane moyo yakashata, havasi kutitumira mari dzeChristmas chino, asi munhu anotosvika pakuita kunge benzi akagokwira pamusoro pemota akagokwira muti akaita chino achiedza kuwana raramo. Isusu takangogara takangomirira kuti haiwawo kwai unovata navakadzi unovata navarume wazodini tichingospreada hate. Asika zvakangonaka zvokuti pahate ipapo tinenge tichingoincreasa maviews, umwe mwana achibudirira. Zvakare kuna Mama V tinoti makorokoto maita zvakanaka.